Vedare tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsoka zvekare nemamwe messages. Zvekidzaiti patapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomana ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukomana ndiri mudzimai ane makore 30 ekuberekwa. Pari zvinhu zvangu ndiri kuno kuZim, but ndaimbogarawo kuSouth Africa. Ndaigara mune imwe nzvimbo inonzi Philippi. So mukoma ndakaita zvekuinvitwawo neimwe friend yangu. So friend yangu zvakaitika pakati pangu naye ndezvekuti tainge takaroorwa in the same area. Saka iye murume wake nemurume wangu vainge vari mashamari, vaitoenda vose vachienda kunokorokoza. Saka nhamo yangu iye ainge achiiziva, nayewo nhamo yake ndainge ndichiiziva. Iye ndiye akabva azotanga kubva pamurume, akati abva pamurume mukoma ndokubva azouya kuno kuSouth Africa, ndokubva azongosvika munzvimbo iyoyo yePhilippi. Then inini ndakazoti ndatambudzika, ndanyanyisa kushungurudzwa nekutambudzwa, ndokubva ndazotaura naye ndikabva ndati shamwari ndinokumbirawo kuti unge uchindiitira plan neniwo ndiuyewo kuSouth Africa ikoko, ndokubva azonditumidzira mari ndikabva ndazosvikawo munzvimbo imomo. Asi mukoma ndakabva ndaona kuti zvose zvaainge akandiudza about South Africa, especially muPhilippi imomo maainge achigara, things were really different. Shamwari yangu ainge atori hasela zvake, ainge asingatomboende kubasa. Musi wandakasvika mukoma ndakati zvimwe kuda munhu ari paoff, asi ndakazoona wiki rapera munhu asingaende kubasa. Ndipo pandakabva ndazomuudza kuti nhai asikana, ko zvamusingaende kubasa munomboita basa reiko? Iye akabva angoseka, akabva ati isu vamwe tine chipo chekukiyakiya, ndokubva aseka zvake. Then iye zvaakazotanga kuita ndezvekuti each and every night mukoma aibuda, then obva azodzoka. Sometimes aikwanisa kuzodzoka kuma 10 PM kana kuti aizodzoka mangwana acho makuseni, ende aidzoka akabata mari mukoma. Iniwo semunhu mukuru ndakabva ndanzwisisa kuti sisi dhori ava vainge vachitoita basa zvavo rekutengesa muviri wavo. Then mukoma ndakabva ndazomubvunza kuti kasi ainge achiita basa rekuzvitengesa kani. Apa ndaike ndichingobvunza zvangu mukoma, just kungobvunza nje, but ndainge ndichitoziva chokwadi kuti hakuna kubasa kunoendwa usiku chete uchidzoka mangwana makuseni wakabata mari yakawanda kudaro. Then iye akabva aseka, akabva ati zvose izvi zvaainge achiita handaifanira kuti ndinge ndichizozivisa anyone back home, ndaifanira kuti ndinge ndichingoramba zvangu ndakanyarara. Inini ndakabva ndati it is bore. Ndakafamba mukoma kusvika makumbo anyura mukati ndichitsvaka basa, but basa ndakazoti ndarishaya ndega. Ndikabva ndaona kuti neniwo ndaifanira kuti ndinge ndichizojoina shamwari yangu uyu, because shamwari yangu aiti kana atanga kuita mavideo calls naamai vake kumusha, ndainzwa mwoyo wangu uchirwadza, ndichitanga kufunga kuti amai vangu ndakangovasiyira vana. Apa handina kana mari yandiinayo yekuti ndinge ndichivatumidzira. Ndichitanga kufunga kuti saka vana vangu izvezvi nhasi vadyei, ko amai vangu izvezvi nhasi vadyei, ndichizvizivira kuti amai vangu kuti vange vachizosiya vana vachienda kunorara vasina chavadya, amai vangu vaisazoita izvozvo. But iwo mastresses manje ekuti mwana wangu kubva zvakaenda kujoni basa racho haasati akwanisa kuriwana, zvino basa achazoriwana here? So thinking of my mom ndizvo zvakabva zvazokonzeresa kuti ndinge ndichizotaura nefriend yangu. Ndikabva ndamuudza kuti neniwo ndava kutokujoina mubasa rako iri raunoita. Akabva ati it is fine. Ndokubva tazopinda mutown, ndokubva azonditengera hembe dzacho idzo dzavanoshandisa pabasa ravo, tuhembe twacho twekuti unenge usitomborina kana kutombopfeka anything. Ndikabva ndazotanga kushandawo basa iroriri, sezvo ndainge ndiri new pamarket. Varume vazhinji vaingoti vakandiona kudai so ubva vatomhanyira kwandiri. Takaramba tichingoshare room iyi inini nebest friend yangu, taikwanisa kutokechwa tose the same night, iye nechikomba chake vari pambedha, inini nechikomba changu tiri pasi, upenyu huchitoendeka. Ende takatotanga kutokandirana marounds
because nevasikana vamwe vainge achishanda navo vakavimbika vainge vaine karound kavo everyday kavainge vachitokandirana zvimari tichitoitawo zvinhu zvine musoro mukoma. Then ndakabva ndazowanawo idea semunhu anofunga very fast yekuti ko ndikazvimaketa zvangu paFacebook ndakatanga ndichizviita in secret. Friend yangu ndakazoti ndamuudza kuti inini ndafunga kuzvimaketa paFacebook. Iye akabva ati iye ainge asingazvidi izvozvo achiti paFacebook pacho problem unokwanisa kusangana nevamwe vanhu vekuti dzinenge dziri mbavha. Iye aiprefer kuti maclients ake ange achingova maclients ake iwawo aanoziva kuti ava ndo vanhu vangu vanondikecha, saka ainge asingafarire kukechewa nemunhu waanenge asingazivi. So inini mukoma nekudawo mari because ndainge ndichimbozvikudza kuti kana ndikakwanisa kuwana mari yangu yakawanda ndobva ndazoenda kuJoburg. Already kuJoburg uko ndainge ndatotanga kutotaura this other friend of mine uyo wandakaenda naye kuchikoro, saka ndainge ndava kuzvikudza kuti kana ndikawana mari ndinenge ndichienda kunana Dragon City ndichienda ndichinohodha hembe ndichitengesa hembe idzodzo kana kuita zveurana. So mukoma ndakazoti ndatanga kuzvimaketa paFacebook. Aiwa varume havana kutana kuuya mukoma. Varume vainge vava kutaura neni vachibva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Vamwe ndivo vaiti kwauri kure hatikwanise kuuya, saka tainge tava kungoita zvepafoni like mavideo calls takashama inini ndichirakidza munhu uyo anenge andibhadhara sikarudzi yangu zvekare nemazamo angu, then munhu achitondibhadhara. Upenyu wainge uchitoendeka. Amai ndainge ndichitovatumidzirawo kamari kari right. So ndakazongokaruka ndakontaktiwa neumwe murume akandiudza kuti iye ainge auya kuno kuSouth Africa kuzoshanya, saka ainge achingodawo kungospenda time with someone, saka ainge akawana post yangu ende mukoma. Post yangu iyi yainge iri yekudharadhara. It was one of my few posts. Saka papost apa pandakaposta mune mimwe group, mistake yandainge ndakaita ndeyekuti semunhu ndainge ndichiri munyowani muindustry ndakaita mistake yekuti ndakati ndaposta ndikabva ndazokanganwa zvekare ndokubva ndazonokomenta neoriginal profile yangu. Saka vanhu vazhinji vaikasika kufunga vakabva vaikwanisa kutoona kutoti munhu uyu akomenta apa ndiye munhu aposta apa. Saka murume uya ndozvaakandiudza kuti ndati ndachiverenga post iyoyo ndabva ndaona kuti ndiwe zveshuwa ndiwe muridzi wepost iyoyo. Ndakabva ndatanga kutaura newe. Akabva ati iye ainge afadzwa nerunako rwangu mushure mekunge atarira my profile. Akabva andiudza kuti iye ainge ari kuuya kuCape Town and akandiudza kuti he was in Joburg and he was going to catch a flight yekuuya kuCape Town. Pandakangodzwa zvendege ndikabva ndati apa ndazvibatira a good client. Akabva azondiudza hotel iyo ainge achizonogara. Ndokubva andiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizouya ikoko. Ndakamuudza kuti mafans angu ainge asina kunyatsokumira zvakanaka. Akabva ati don't worry, all that you will do send me location. Baba ava vainge vaine mari dzavo. Ndakauya kuzokollectwa mukoma neimwe motikari yekuti kana zita rayo nanhasi handitombozivi kuti motikari iyoyo yainge iri mhando yipi, but it was a 2-door car zvekuti vanhu vakatoshamisika kuti motikari yakadai munhu kuita zvivindi zvekuuya nemotikari yakadai muno mulocation muno, asi munhu uyu akauya kuzondipika up, he was just a driver. Ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonogara nemurume uyu for 2 good months. Ndakagara mu5-star hotel mukoma. Murume uyu akabva azondiudza kuti vacation yake yainge yapera ende zveshuwa mazuva ake epapassport ainge ava kutonopera, and all the time aitondipa mari achitondiperekedza kutoenda kunotumidzira mari iyoyo yaanenge andipa kuna mama vangu. Mama ndakangovanyepera kuti kubasa pandainge ndichishanda kurestaurant ikoko it was too busy, saka ndainge ndichipiwa matip akawandisisa. Mama vangu handina kana kumbogara ndavazivisa kuti ndainge ndichiita zvechipfambi pandainge ndichiri kuSouth Africa. Ndakazovazivisa mushure mekunge ndatanga kurwara. So murume uyu akazoti iye ainge achida kuti tinge tichishevana for 2 months mukoma. Iye ainge asingade kuti ndinge ndichisheva bvudzi rangu apa rainge ratomera, nerakewo bvudzi rainge ratomera. So
zvaakazoita akabva ati ndisati ndadzokera kuzimu ndikuda kuti ndinge ndichikushevha, then kana ndakushevha iwewe ndikuda kuti unge uchizondishevhawo. Ndikabva ndati it is boldeti. Saka akabva azotora shaving stick yake ndokubva atanga kundishevha inini. Saka akati andishevha mukoma ndakatomuona achitoisa vhudzi riya raainge andigera mune kamwe kabepa. muona kubank so unokwanisa kupiwa tumwe tumapepa so tuya tokuchengetera macoin, ndimo maakaisa vhudzi rangu imomo ndokubva ariisa pasaidi. Saka paakanditi chenda unogeza then ubva wazondishevhawo. Ndakati ndichinombuda mubhasi ndokubva ndatoona munhu atopfeka sutu yake akabva andiudza kuti there was an important business meeting that was going to be held in this other boardroom in that same hotel, because hotel imomo mune vanhu vaitouya vachitoita maboard meetings avo. Ainge akatomboenda neni in one of the meetings ndokubva atondiratidza kuti zvesure he was on a vacation but still aiva nemapartners ake ainge achiheva mameetings navo. Saka ndakangoti it's boarded, ndichange ndakazokumirirai. Saka ndakangosiyiwa mukoma ndakangogara muhotel imomo ndokubva ndaona munhu atora nguva yakati rebei ende ndaiziva kuti kana aenda kumameetings kwake you do not call him. Saka ndakabva ndazongoti let me watch a movie ndokubva ndazobatwa nehope. Ndakazomuka mukoma pakati peusiku wanikwe munhu haana kudzoka. Mafone numbers ake ainge ava kusapinda zvachose ende hana yangu yakabva yarova because ndainge ndakaudzwa kuti kana munhu angobuda muSouth Africa namba dzake dzinenge dzava kusaenda kuvoicemail but dzinenge dzava kungoita beeping sound yaya inoratidza kuti phone iyi haisisiri muSouth Africa, sim card harisisiri muSouth Africa. Hana yangu yakabva yatanga kurova. At that time mukoma handina kana kumbofunga nezvekuti tainge tashevhana but ndainge ndava kutozvitongesa kuti so this guy does he mean kuti 2 months dzose idzi dzataspenda tiri tose tichirara tose pasina kana kushandisirana dziviriro. So this guy abva azongondidhampa just like this but ndakabva ndazozvisimbisa. Pandakazvisimbisa mukoma ndakazongoti ndava kupeta hembe dzangu ndipo pandakabva ndazofind out kuti pamusoro pemonaki rangu painge paine mari, painge paine 65,000 rand in cash yainge yakaiswa pamusoro pekamonaki kangu ako kaainge akanditengera because throughout that time pandakagara naye muhotel imomo aiva nehembe dzake aiva nehembe idzo dzaainge akanditengera. So pandakaona mari iyoyo ndakabva ndati since this guy is a married guy akangoonawo kuti there is no need yekuti arambe aineni but thanks God kuti andisiyira mari iyi. Ndakabva ndazotora mari iya yamukoma ndokubva ndati mari iyi yandinayo it is too much. Zvandava kuita panapa ndezvekuti handichatodzokeri uko. Ndava kufonera friend yangu iye auye kuno then tobva tazosangana. Already I was going to catch a bus raizondiendesa kuzimu. So ndakabva ndataura nefriend yangu but handina kumuudza chokwadi changu. Ndakangomuudza kuti ndainge ndafunga kuenda kumusha. Iye akangoseka akati asikana maita mari. Akabva ati it is fine. Ndokubva azongouyawo netumwe tuhembe twangu twevana vangu twandainge ndakavatengera zvekare ne just a few stuff. Ndokubva azoya akanditora ndokubva tazoita boat tikabva tazoenda pabhazi. Ndokubva ndazokwira bhazi ndokubva ndazodzoka zvangu kuno kuzimu. Ndakazoti ndava kuno kuzimu mukoma ndakangosvika nekurara because I was feeling very sleepy. Ndamuka mukoma ndipo pandakazovhura kasuitcase kangu. Ndainge ndakatokakiya kasuitcase aka ende pamba painge pasitombori navanhu, painge pangori namama nevazukuru vavo vadiki just the same age nevana vangu. But mukoma mari iya yandakazoti ndati kuna mama mama ndine mari yangu nendakaseva. Saka mari iyi ndoda kuti muzondibatsirawo kuti ndingaita business rakaita sei nayo mari iyi. Ndavhura mukoma ndobva ndaona kuti mainge musitomborina kana mari, mainge mungori nenewspaper rainge riri munewspaper, mainge mungori nenewspaper reThe Herald rekudharadhara. Mari iyaya iyo yandainge ndakaona iri pamusoro pesuitcase yainge yanyangarika.
just a newspaper. Ndakabva ndatanga kuchema, ndakabva ndangoti mama ndakabirwa mari, handina kana kuzombotaura kuti mari iyi ndainge ndakaiwana kupi. Ndakazotanga kutaura mushure mekunge ndatanga kurwara. Zvakaitika mukoma ndezvekuti ndakazotanga kubuda discharge iyi yakatanga kubuda iri shoma, then ndokubva yazotanga kuwedzera, ikabva yazotanga kuva discharge yainhuwa zvekuti ndaiti kana discharge iyi yanyanyisa kubuda paibva paita sekunge pavhurwa fishi dziya dzemugaba zvekuti imba yose yainhuwa kusvika mama vangu vazotanga kundibvunza kuti what was going on with me. Ndikachema ndikavaudza zvose zvainge zvakaitika. Mukuzonofamba neni ndipo patakabva tazoudzwa kuti murume uyu ainge akatora bvudzi rangu rekusikarudzi kwangu, anzi akabva azoenda kunorigadzira bvudzi iroro, anzi iyewo ndo zvaanotoita izvozvo zvekutofamba achitora bvudzi revanhukadzi kunzvimbo kwavo kukavanzika. Ndidzo mhiko dzake dzaanoita idzodzo. Nanhasi uno mukoma ndichiri kuzama kubatsirwa, but ndakabva ndaudzwa kuti hanzi chibereko changu chakatooma, hachichafi chakagamuchira mwana zvekare nekuti bvudzi rangu rakatoshandiswa kudhara. Ende nanhasi mukoma ndiri munhu wekutoti ndava kutongorwara, ndinogara ndichingobuda imwe discharge iyi inonhuwa zvekuti most of the time inotofamba nekaspray zvekuti kana ndikanzwa kuti ndava kunhuwa ndinobva ndatoita zvekutospraya kusikarudzi kwangu uko, kutopinza spraying skate tobva ndazvispraya kuitira kuti ndinge ndichidzinga kamunhuwi ikakaka. Kupinda murelationship mukoma dzingori nharo, because murume anoti ava kuda kunorara newe kudai anobva anzwa munhuwi unenge uchibuda kusikarudzi kwako kuti munhu uyu anorwara. Most of the guys vanobva vati saka wanga uchida kundipa sick, but I don't know kuti isick here, but I don't think kuti isick because zvinhu zvose izvi zvakabva ipapapa pandakangodanana nemurume uyu. So I want people to be careful kuti never trust anyone munhu waunenge wangosangana naye online. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, please ngatizamei kutaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Such a sad story. Vakabva vatotumidzira picture ravo vakati ndine uyo mukoma Nash, I am suffering hangu.